Indiana. Newe handitokwanisa kugara newe. Wati aunopenga shawo ndesha Handitokwanisa kugara newe. Naishi wakufana newe. Iva ipapo get off me way. Unoda ndibindi chiendepe. Wakanitamisira nguva uchindiitisa tikainchese. Ndaiti ndichavande wakushika mukuva. Izvese ndizvo zvandaida kuva. Wakanitamisira nguva yekuitisana tainakirwa tese. Iva ipapo fumura huruva ndichaona chiedza panobuda zuva. Unonyanyoda panodziriya fanyika sola. Nenyaya yekuda magreen uchadya sora. Usagaya unonditacha ndizibhora. Ndakakutipa ndichaenda uchaona hora. Uchapisa chipasi woise wrong turn. Hora toonera pano kusvika kusen. Kuchapisa tiri pano pakaipa men. Kokana yatorowa nayo pakaipa men. Unorowa nani ende uinani ipapo. Aundiwane najari patopinda mubako. Unoda zvakapfava kunge kusheni. Unoda kundidyisa manje yandipinde mukicheni.